Ndinokuchingamidzai zvakare vana, nhasi zuva repiri day 2. Ndinovimba kuti tiri kunakidzwa zvakare, tiri kudzidza zvakawanda pamusoro paishe wedu Jesu Kristu. Nhasi zuva rechipiri day 2 tiri kudzidza pamusoro peparable of the sower. Mukushi akabuda akanokusha. Regai ndirege kutaura zvakawanda, imi chigarai zvakanaka makateerera zvakanaka. Handitika vakomana nevasikana, thank you. Toda kutenda Mwari nemukana watipa mukati mezuva ranhasi sevana, apo tiri kudzidza zvakare nezveukuru hwake, tichidzidza kubva mukati mebhaibheri, shoko dzvene. Now nhasi toda kuti tidzidze imwe nyaya yakakosha. But before we start our lesson, I want you to make a collection of things that would want to work with. Zvinhu zvandoda kuti tinge tinoshanda nazvo mukati mezuva ranhasi. Tsvaga if you can have a painting ine shiri or a bird, tsvaga minzwa aungada kushanda nayo, then tsvaga chigaba chako woisa matombo aungada kushanda nawo mukati mezuva ranhasi, because these are the things that we would want to use in today's lesson, where we'll be talking about the parable of the sower. Yes, nyaya yemunoiziva vana, inyaya yakanaka, inyaya inotinakidza. But today we want to look at it at the angle yedu sevana, patinenge tiri kudzidza kuti Mwari vanenge vari kumbotarisei patinenge tiri kudzidza nyaya yemukushi. Ndofarira the Shona word rinoti mukushi nemhaka yenyu. Muchaona kuti mazuva ano it's very unfortunate that you guys you under lockdown. Vamwe venyu havanobvira vakamboenda kumunda, mumboziva zvinoitwa sei. But isu pataenda kumunda, maiti maenda kumunda mapedza kurema, then motora mapadza kune aifamba achichera tukomba achiisa maseeds, then tobva taita sei tobva tafushira. But back then mukati memazuva aJesu vaisadaro, they had another way yavaishandisa kuti vange vanodyara mbeu dzavo. Saka the Shona word that was used there was kukusha mbeu. So pakukusha mbeu vaita sei? Vaifamba mumunda make achimwaya. So this was the term raishandiswa rekuti kukusha mbeu. Nemhaka yei? Saka youtisi kuti panenge achikusha mbeu dzaienda pakasiyana mukati memunda. Saka zvinoitika izvi kuti hanzi that same day Jesu anobuda onogara mubhoti, then over atanga kutaura nyaya yatinowana pana Matthew chapter 13 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi 23. Anobva ati kudini pane pandinofarira. Just read from verse 3. And he spake many things unto them in parable, saying, Behold, a sower went forth to sow. Apa ndopafarira apa. Hanzi behold, a sower went forth to sow. Saka zvinonzi mudyari wakaenda kuti anotanga kukusha mbeu dzake. Ndo panoitika nyaya yese yatinoona yatinoda tidzidze nezvayo mukati mezuva ranhasi. Saka chii chinoitika? Anzi mudyari paanoenda aine mbeu dzake anotanga kumwaya, achifamba achimwaya. So paanonga ari kumwaya ndobva zvaitika zvekudai, so kuti pane mbeu dzekutanga, idzi mbeu dzinondirwadza idzi. Mbeu dzekutanga dzinoenda munzira. Anzi achitongofuratira achipedza kumwaya, shiri dzinobva dzauya. Nambotitora shiri yako paya. Shiri dzinobva dzauya, ndobva dzatanga kutodya. So by the time anozoenda pane the next level, shiri dzanga dzatopedza nekudya mbeu. Even uri kumba, just try it. Chingotora maseeds, bit maseeds a wheat or echibage, then over wakanda panzi, you would see kuti by the end of the day anenge atodyiwa pasisina. Panozopera zuva maseeds anenge asisipo atodyiwa. So it happens kuti even on this one, anoti achitokusha achipedza kutokanda anobva adyiwa neshiri. So that's the first group ratinoona kuti chingokushwa so adyiwa neshiri. So this went to waste. Then anobva aenda pa the next level of mwaya zvakare. Saka mamwe maseeds anoenda panevhu ranga ri pamusoro pematombo. So you'd see kuti ivhu riri pamusoro pematombo rinenge ringori ivhu riri pasurface risina kumbowanda. Saka mbeu idzi dzinobva dzangoita chimhukutira, dzobva dzatomera, dzamera zuva robva rauya, ndobva dzatofa mbeu. Hatisisina mbeu dziya nemhaka yei? Nekuti ivhu ranga risina kukora, saka midzi yanga isina kwekuenda. Saka paikangobuda zuva ndobva rapisa mbeu idzi. Mbeu dzinondibata idzi, dzinondirwadza idzi vana mbeu idzi. Ndobva tatarisa zvakare mukushi ari kuenderera mberi nekukusha mbeu dzake. Then over amwaya achiramba achimwaya anomwaya dzimwe dzinobva dzaenda
dzinonomera paminzwa, saka padzinokura dzobva dzasangana neminzwa, dzobva dzabayiwa, dzobva dzafa. Mbeu hatisisina. Saka mbeu dzekutanga tikuona isu kuti dzadyiwa neshiri, mbeu dzechitu tikuona kuti dzarohwa nezuva dzikatsva, mbeu dzechi3 tikuona kuti mbeu idzi vana ndo dziya dzabayiwa neminzwa, hakuna chinomera muminzwa. Then lastly, pane mbeu dzatinoona, mbeu dzinoenda panevhu rakanaka. Mbeu idzi dzinobva dzanyatsoita zvakanaka-naka, ndobva dzanyatsokura zvekuti mukushi anokohwa, anowana a good yield. Now ndoti tione zvidzidzo zvatinowana mukati menyaya iyi inotaurwa naJesu. So there's a very important verse. Ndisingarevi kuti mamwe haana kukosha, but this one I would want us to read it, and if you can have time, memorize it vana. Verse 23 epana Matthew chapter 30 inobva yatiwo, but he that received seed into the good ground is he that heareth the word and understandeth it, which also beareth fruit and bring forth some in 100-fold and some 60 and some 30. Imbori kudi nyaya iyi zvikanzi Mwari vanofarira kuti tinge tiri vanhu vanokura and bear fruit. Yes, kuti tive tiri vana vanoburitsa zvibereko mukati mekurarama kwatinoita. Tine mhando dzevana dzakasiyana-siyana dzakanditarisa. Ndiri kutoona kune umwe ari kuita zvaari kuita as we are having this lesson. Ndo dzimwe mhando dzembeu dziri kutaurwa panapa. Samchanoti patora the seed ishoko riri kuuya kwatiri sevana. So as we are receiving the word, bvunzo hwati zvii zvauri kuita semwana uri kumba pauri kuteerera shoko. Uri type iya inongoti yakateerera shoko yobva yangoti zvichipinda nemunzeve yekuleft zvobuda nemunzeve yekuright here. Uri type ipi? Uri type iya here inoti panotaurwa shoko unoti ai Uncle Ben vakasika kupedza ndaenda kunotamba. Iko zvino there is YouTube, there is Twitter, you name them. There are so many social applications amuri kushandisa, even the games that are on Facebook zvamurira kuita. Mumwe munhu right now arongoti dai zvakasika zvaita sei zvapera. Saka uri type ipi? Waenda papi? So you see kuti pati kutaura nenyaya yembeu, this word is coming to you semwana kuti ugova uri mwana anobatsirika mukati meupenyu. Nemhaka iyi nekuti chidiso chaMwari, chishuviro chaMwari kuti iwewe wakanditarisa mukati mezuva ranhasi ugova uchiti kana uchinge wawana shoko unobva kuna Mwari ugova uri mwana unokura nekuwana chibiko. Nemhaka iyi zvikanzi tese sevana tinopiwa mukana wekunzwa shoko. Yes, right now you are even listening to this word. Tine mukana wekunzwa shoko. Tapiwa mukana wekunzwa shoko. Hanzi kune vamwe vanosarudza kuteerera shoko raJesu. Kune vamwe vanosarudza kusateerera shoko irori. Saka chiona manje kuti kana uchinge wateerera shoko iri ndiwe uya mwana anoita zvakanaka wekuti you can even read you mukati meupenyu. Just imagine wakakura wakaita saJesu anonyorwa mukati meBhayibheri pana Luke chapter 2 pavhesi ya 52 panobva panzi and Jesus increased to grow in wisdom, in stature and in favor with God and men. Nemhaka iyi nekuti Jesu anga ari mwana aiteerera. So I'm talking to you right now semwana mukati mezuva ranhasi kuti apo tiri kudzidza nezve the sower. Ishoko riri kuuya kwatiri kuti tinge tiri vanhu vanorisenza shoko iri. I remember at one point tichikura kudhara tine karwiyo kataiimba. Uncle Ben is not much of a singer, but I'll try to sing just one line. Just one line. Yes, I know some of you are like, Uncle Ben, you can sing it all. Just one line. Kaiti. Mudyari wakadyara mbeu dzake, mudyari wakadyara mbeu dzake, mudyari. Then it goes on to explain kuti dzimwe dzakawira pai, dzimwe dzakawira pai, dzimwe dzakadyiwa neshiri, dzimwe dzikaenda pamatombo, dzimwe dzakarohwa nezuva. So the song inenge ichingotaura kuti tione kuti zvii zvaitika nepeu mukati mekurarama kwata sei kwatinoita. So you would see now kuti tese tine mukana. Nopandinofarirapo kuti shoko raMwari ari sarudze. I know kuti off lately pakaitwa this other camp where we had got English speakers vaitaura kwatiri tichinzwa our lessons in English. Kwakauya this one again inenge kuti pama lessons edu tichinzwa nerurimi rwamai. Why? Because kuti munhu wese agokwanisa kunzwa shoko. Saka umwe neumwe akapiwa this same opportunity. We were given the equal opportunity naMwari kuti tigova tiri vana vanodzidza nekushanduka mukati
meupenyu hwedu. So you'd see kuti sevana patinonzwa irori shoko ngatirisenzesei as something chinotivaka mukati meupenyu. Ndosaka Jesu achifananidza shoko iroriri nechikafu. Jesu anofananidza shoko nechingwa, nekuti patinodya chingwa, hanzi chingwa chemazuva ana Jesu changa chakasiyana nechingwa chemazuva emanje. Hanzi chingwa chemazuva aJesu chaiva chingwa zvekuti kana uchinge wachidya you would know kuti apa ndenge ndiri kudya chingwa, zvekuti waizvipirwa wakadya chingwa ichocho. Saka now shoko iro riri pari kuuya kwatiri, let it be that food that is going to help us grow. Saka nhasi ndiri kutaura newe apo tiri kuti isusu sevana ngatizive kuti shoko richinga rasvika ngarisangova shoko rinongouya chete mukati meupenyu hwedu toregedza kuita zvarinotaura. Saka mubvunzo wavhati toita sei kuti tikure sevana. So chekutanga ndechekuti shoko pariri kutaurwa, teerera. That's very important. Teerera, nekuti kuti tidzidze zviri mushoko notizive zvinodiwa neshoko ungeteera sei unge tateerera. Nekuti just imagine shoko riri kutaurwa and you're on your phone, you're trying to WhatsApp, you're trying to update my status and the likes, rinonha kukujamba. Shoko rakaita sei rakakosha. Saka number 1, teerera. Kana uchinge wateerera, ndinofara manje hochekoche iripo apa, wateerera woita zvinenge zvataurwa neshoko. Wonderful. Saka kana uchinge waita zvinotaurwa neshoko, you would see kuti wapedza kuita manje, then your life will be transformed. Life yako inobva yachinja, haurambe uri mbeu iyeiya yakaenda pane seed kana kuti panevhu ranga risina kunyatsosimba, yakanorohwa neminzwa, kana kuti ikadyiwa neshiri, kana kuti ikawanikwa iri inotsva nezuva. But we are going to be children, we are going to rise up to be known mukati mema-communities atinogara, tikukoverana neshamwari dzedu. As we are having this camp that we are having this week, chiitawo kuti shamwari yako izive kuti there's the word of God that is being proclaimed, there's the word of God that is being presented through these platforms. Saka iwo semwana chingoudzawo shamwari yako, you can even text ngoti hai there's a lesson riko richitanga nenguva dzakati, so that we would know kuti you are yielding fruits. Nekuti atinge taita mafruits, unoona mafruits anenge akasiyana-siyana. Kune mamwewo mafruits anenge angoriwo mafruits shungu asingambokori, asingambonaka, kana ari maorange ndiwo anonzi mabratfuru, anenge achishata, haatapiri, anenge asina taste yemaorange. But iwewe iva mwana akafanana the fruit that is sweet, akafanana the fruit that is not bitter, a fruit that everyone would look up to and envy mukati meupenyu hwatinorarama. So may God help us sevana tigoziva kuti as we are having this camp, isusu we are to be fruits. Toti tinamate mukati medzinonguva, tinamatira umwe neumwe anga akateerera adzidza pamusoro peo kuti unoona kuti munyama wodyiwa neshiri uri mbeu, wota munyama worohwa nezuva uri mbeu, zvinoitika izvozvo. Pandiri kuti inini tese sevana takawanirwa nyasha, because we were given the equal opportunity, takawanirwa nyasha dzekuenda panevhu rakakora so that we can bear fruits. Ngatikotamise uso hwedu tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga naponesi Jesu namweya mutsvene, tinongokutendai nekuti imi muri Mwari. Tadzidza sevana about the parable of the sower, the parable inotiratidza Yesu Jehovha kuti upenyu hwedu unenge wakamera sei. We pray that we be seeds anoenda pane the good ground. We pray Lord kuti sevana patikurarama mukati menguva ino yakaoma, nguva yeCovid-19, mugova muri Mwari munotitungamira, tigokoverana nevamwe shoko renyu kuburikidza nenzira dzose dzatingakwanisa, tigova vana zvakare vanoteerera kuti zvose zvaitwa zvapera. Mazita edu agononga akanyorwa mukati metsamba reupenyu sevana. Ndakunamatai nekukutendai nekuti muri Mwari munonzwa munyengetero. NiJesu akafa muchichi kwatinamata. Amen. No.
kwose kwamuri makadi maponabiyeni here vari kure kuzasuko kunzvimbo yekumbinga nekuchii munoti maponabiyeni andi mwamatapona vari komutoko makadini kwazisai mose. I know there are some others variko vabulawa esalimonani linjani namhlanje variko vamwe vanoti aisitotaura chiportuguese. Bonjour, how are you? Muri sei, munofara here mukati mezuva ranhasi? We are so happy to be with you. Kana uri pauri papa, sit back and relax tigova nenguva yekuti tidzidze pamusoro peushe hwaMwari. Let us all put our hands together so that we can pray. Let's go. Panasataita. Let's try it again. Right. Now let us bow our heads as we pray. Baba vari kumusoro kudenga, taungana zvakare musi uno wechipiri wekuti tigotaura nemi, tidzidzisei sevana, tigokunzwai. Muzita ramambo Jesu tonamata. Amen. Amen. Thank you, Uncle Mta, for that nice introduction. We are so happy to meet you again, day 2. Yes, I know you have invited your friends, and we are all here and excited. You know, the song that we've just sung was saying, Handinyari na Jesu. Sure. Musanyara na Jesu vana. Yes, nokutisha mwari yeidi anokuchengetai. Mukarwara, muchifara, muchichema. Yes. Anenge aripa achikuchengetai. So, Uncle Mta, remember, we have Yes. Uncle Mta and Mrs. K. We are going to be with you the whole week, like what we said. So, what's day today? What are we supposed to be doing? Today we are supposed to learn about a perfect circle. I know I didn't say something about this, but ndiri kunyatsoziva kuti ndicharohwa kana chinge ndapedza panapa. But iko zvinozvi ndoda kuti ndidedze some of the members of the crew kuti vagotibatsira. I'm going to ask Dai kuti auye kuno kumberi agondibatsira kuita something. I didn't ask that kuti auye. Can you please come up front ndigo kuti mundibatsire so that you can preach something? Yes, be quick. Come. I know I didn't say this, but he is supposed to come up front. So, and boys help and me. girls, Yes. please, wherever you are, go and look for a pencil and a pen. Yes. Please, a pencil and a paper, plain paper, those two things. Please, I know, Shatowanika, equals your pencil, your paper. Please draw something. I want you to draw a circle. Let's go. I want you to draw a circle on this page. Just draw a circle. Yeah, he's drawing here a circle. You are Yes. also drawing a circle over there. I know. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Yes, this is the circle that he drew. Muri kunyatsoruonawo rakaita kunge zai, rakaita kunge chii. Circle racho is not perfect, rakadi. Handitozivi. I thought kuti members the crew dogona kudraw. Mommies and daddies over there. Masiku adrewa wakaita say. A better circle. Oh, okay. Right. For that age, I know you've done well. Boys and girls, thank you so much. I want to draw my circle in. In also equals no. Antombogone go draw a circle. Really perfect. Let me try and draw a circle. Really perfect. I'm going to draw on this half. Right. Okay. Right. Rinani panera Uncle Diane. Yes, Rinani. Mother, can you draw your circle? Draw yours. All right. I would also try. Wow. It's not also perfect. So, Uncle, what should we do? Let me use a compass to draw my circle. I'm going to try and draw a circle using this compass. You will see after when I have finished that there is a circle really nice and perfect. There is the one that I already drew using this compass. Can you see this one compared to the ones that I panapa? You can only draw a perfect circle when you are using a compass. This compass inenge ine sides to the other side and the other side. Wotenderedza ndokuti ugone kudraw only a perfect circle. The other side, if you want to have a perfect character, mother, what do you want to have? Yes. So with a compass, boys and girls,
campus yedu ine vatinoti makumbo 2. Yes. Gumbo rekutanga rinenge rakabaya pakati peseko. We can say that's Jesus Christ. Yes. And the other one, where you put your pencil, boys and girls, that's you. So wherever, when you see a campus, remember Jesus Christ at the center, and you are moving around, drawing a perfect life. And you know what, boys and girls, from 1 Corinthians chapter 10, verse 31, vakorinde vekutanga chapter 10, verse 31, inobva yati, naizvozvo kana muchidya, kana muchinwa, kana muchiita chinhu chipi nechipi, itai zvose kuti Mwari akudzwe. Zvingani Ankomta? Zvese kuti Mwari akudzwe. Ko kana ndichitamba? Ndinofanira kutamba kuti Mwari vakudzwe. Ko kana ndiri kuchikoro? Ndinofanira kudzidza kuti Mwari vakudzwe. Yay, Uncle. Sure. Even when I'm sleeping. When you are sleeping, you should sleep kuti Mwari vakudzwe. Hey, when I am eating bananas. Yes, kana uchidya mabanana kunguruve. Oh, Mwari anokudzwa here, boys and girls. Mwari akudzwi. Kana tichita chinhu chipi nechipi, ngatite kuti Mwari vakudzwa. So that's our memory verse for today, boys and girls. Yes, I know some of you love English. In English it says, so whether you eat or you drink, whatever you do, do it all for the glory of God. I know some of you are writing. Please, whatever you do, whether you eat or you drink, do it all for the glory of God. So if you want to have a perfect life, like the compass, unobatanidza upenyu hwako naJesus, Jesu okubatsira, uchitenderera, uchienda kuchikoro, uchitenderera, uchienda kunotamba neshamwari, uchitenderera, uchiwacha TV, you do everything kuti Mwari akudzwe. You know, sometimes pa TV pane mamwe ma-channels, boys and girls, atisingafanire kuona. Do you know that? Yes, I know. And you actually make sure kuti unovhura TV kana mama vasipo. Hanzi neBhayibheri. Kana uchiita chinhu, whatever you do, do it all kuti Mwari akudzwe. Some of you boys and girls, I know you love playing games. Ankomta, when you're playing a game, you should do it all kuti Mwari akudzwe. Some of you do cheat when you're playing with your friends and your brothers and my young brothers and sisters, and you're kuti wandibirira. Do it all kuti Mwari akudzwe. Asati atanga kucomplaina. Do it all kuti Mwari akudzwe. Ndo zvatinoda vana. Upenyu hwako like a campus, wakabatana panani pana Jesu, and you are just going around and you enjoy. At school, teachers will say, there is an obedient boy, mwana anoteerera, mwanasikana anoteerera. At home, they will also say the same. Muchitamba muraini, muri kupi kushitungwiza apo pamarondera, marusape, kwamutare kumakomo ekuchimani-mani. Wow, munenge muchingoita zvose kuti Mwari akudzwe. Uchienda unotsvaga mombe, haunyepe kuti tadzishaya. Iwe uchidako kutamba bhora apo pachibhorani, unonyatsoita zvose kuti Mwari akudzwe. Womhanya kumombe, wodzoka, wozotamba bhora rako. Time yacho unenge uinayo. So boys and girls, that was our lesson today. A perfect circle, a perfect life. And how do I achieve that, Ankomta? You need kuti unge uine campus inobatanidza iwewe nani futi na Jesus. When there is Jesus and you, there is a perfect circle. Kana painewe na Jesu, uchitenderera ukabatirira pana Jesu, you will have a perfect
seko toda kuti vari kuti inini I want to be attached to Jesus ndigobatirira pana Jesu all the time panenge ndichita zvese ndichidya ndakabatirira pana Jesu ndichifara ndakabatirira pana Jesu ndichita chipi nechipi I'll be close and with Jesus. Kana wakadaro raise your hands and I want to pray for you. Let us raise our hands. I see them. They are raising their hands. Vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Let us close our eyes. Tigova nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba vari kumusoro kudenga. Toda kuti tigobatirira pamuri kuti zvese zvatinoita toita kuti imi Mwari mugokudzwa. Tonamata zvese izvi muzita ramambo wedu Jesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Yes. Thank you, boys and girls. This marks the end of our program this morning. Hoping to meet you in the evening. But for now, It's bye.